Pane imwe nyaya yatida titaure nezvayo panapa. Imi munotenda kuti chivanhu chiriko here? Inini? Chivanhu handitendi. Alright. Mati chivanhu hachiko handi? Kuvaroyi. Ya. Maritrika. Zvazviri controversial. Nokuti munoziva kuti nokuti wakati chivanhu hakuna varoyi vachinzi variko. Inini patoro nenyaya yandinotoziva inini yokunzi muroyi akatoonekwa pamba pemunhu makuseni. Murikunzwa? Asina kana kufika ari preni ari zvaari. Muroyi wacho akaonekwa nani? Nevanhu kana unhu usiri muroyi dzimweni dzenguva ukwanise kuziva muroyi usiri muroyi unongambomona sei? Pane kavhidhiyo kakasirikireta makakaonawo imimi kemurume akaonekwa muhighway murodhi chaimo asina kupfekwa achibvunzwa nevanhu kuti wabva kupi achitaura ndadonha mudenga. Mushona muno muZimbabwe nyaya dzekudonha kwevanhu apa kwane 3 years pasina kudonha muroyi. Yeah, but vamwe vacho vanenge vachingotsvagawo social media attention. Mandikupe example. Pane vanhu vaitenderera madhezi aya I think 5-6 years ago matwins here vaifamba vakapfeka nhembe vaitongodawo social media attention. Pane vanhu vanenge vachida social media attention, kwozoita vanhu vanoita chivanhu zvemashuwa chaizvo. Murikunzwa? Pane n'anga chaidzo dzemashuwa. Vanhu vanoziva kuti chivanhu chiriko. Ini I still remember zvemhondoro chaizvo. Sekuru vangu inini pane pavakatombondudzawo. Munoziva kuti ana sekuru vedu isusu vaenda kumusha netsoka. Ini sekuru vangu vakati ndakatombodokerwa murodhi ndichienda kunonzi chini kumusha kwangu bva ndabadza moto paside perodhi bva ndariga ndirare parodhi. Murikunzwa? Varara parodhi vakabva pauya mumwe munhu akapfeka dehwe manheri yayo abva ati ndokumbura kugara newe kudzira newe moto. Murikunzwa? Akagara naye vachitaura nyaya then sekuru vangu vakati pavakabatwa nehope munhu uyo vangagara naye akauya akavakwenya akati next time usapota uchifamba manheru. Murikunzwa? Pavakada kumuka vachidada so munhu yakabva tanga kutofamba achitoenda havanazomona futi. Amwe masaramusi anenge asiri munhu wenyama chiya zvimwe zvinhu zviri zvidhoma. Zvidhoma chinhu chinonzi mhondoro chiriko. In fact chivanhu hachinyanyatsokuoneka muno mazuva ano nokuti vanhu vekudhara vaitenda muchivanhu zvakanyanyisisa ndosaka chaiitika. Vanhu vaita kaenda pasi pemuti vaiombera sadza raibuda, but mazuva ano hakusisina chivanhu havachaita izvozvozvo saka zvakuita zvichiperawo asi but hazviroti hazviko. But chokwadi ipapo ndinobvumirana nemi bichanawo. But I think nyaya yamabata ika inoda imwe video tinatsoigarira.